Satani, iwe Satani, iwe Satani, tinouya kwauri nemunondo weshoko raJesu tichiti hauna simba pawakomana newasikana wakatengwa neropa raJesu. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu. Tose jamu, tose jamu, tose jamu nevangeli, tose jamu, tose jamu, tose jamu nevangeli, tose jamu, tose jamu, tose jamu nevangeli. Kamutanga karibando, kanotingurane na Satani. Kamutanga karibando, kanotingurane na Satani. Kanotingura, kanotingura, kanotingurane na Satani. Kanotingura, kanotingura, kanotingurane na Satani. Bangeri, Jalparitsa Chete. Bangeri, Jalparitsa Chete. Jalparitsa Chete. Jalparitsa Chete. Jalparitsa Chete. Jalparitsa Chete. Jalpari, pari, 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 Jalparitsa Chete. Hallelujah. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu. Aiwa kavanhu vamwari hatiratidze kuti tauya kukereke. Hallelujah. Wonyengetera wozvinorema kuna baba hakuna. Onyengetera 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 wozvinorema kuna tete hakuna. Atimbotambira Jesu vakomana. Tibatsirewo macheso chai chai. Kabhasikoro vakomana.
Handizi nindi norarama Onandi Jesu vanorarama Onandi nindi norarama Onandi Jesu vanorarama Onandi nindi norarama Onandi Jesu vanorarama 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 Onandi Jesu Onandi Jesu vanorarama Onandi Jesu vanorarama Onandi Jesu vanorarama Onandi Jesu vanorarama Atigana uchida kuyenda Ochotia watikura satana Atigana uchida kuyenda Ochotia watikura satana Adora Jesu diwe, ayenda naye diwe. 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 Diwe diwe, diwe diwe, diwe diwe, diwe diwe. Adora Jesu diwe, ayenda naye diwe. Adora Jesu diwe, ayenda naye diwe. Teremuga teremuga, teremuga teremuga, teremuga teremuga, teremuga teremuga, teremuga teremuga, teremuga teremuga. Ah, anetos, anetos.
Hallelujah church. Vauya kuzona mataiti amen. Vauya kuzonzwa shoko dedzera kuti amen. Mwari wedu ndimwari wakanaka. Tichaimba hymn 9. Amen. Ishendinzwe nokuvara ndinzwe ine zako zamunopa vanhu vose ngazi uye kwatiri ngazi uye ngazi uye ngazi uye kwatiri ngazi uye ngazi uye ngazi uye kwatiri Bauya Hallelujah.
Misa, Jimmy Messiah, Munosha, Misa, Jimmy Messiah, Munosha, Misa, Jimmy Messiah, Munosha,
so tikangoimbirwa one more worship song tidzokere pamberi paMwari tichimutenda nezuva ranhasi nekuisa sevhisi ino pamberi pake. Amen. We bless your name, Almighty God. We bow before God. We bless your name, Almighty God. We bow before. We glorify your holy name. Awelama. Oh, Father, we bless. Father, we bless your name. Almighty God. Yes, Father, we bless your name. Yes, we bless your name. Almighty God. Come on, someone. We glorify your holy name. We glorify your holy name. Oh yes, we glorify your holy name. Oh Father, we bless your name. Come on, Father, we bless your name. Almighty God. Yes, Father, we bless your name. Oh yes, we bless your name. Almighty God. Raise your voices. We glorify your holy name. We glorify your holy name. Oh, Kawela Makawe. Kawela Makawe. Tosi Musa, Tosi Musa. Sitare Yuba. Come on, someone. Tosi Musa. Sitare Yuche. Isu Tosi Musa. Sitare Yuba. One more time. Tosi Musa. Sitare Yuche. Isu Tosi Musa. Sitare Yuche. Come on, someone bless his name. Tosi Musa Sitare. Tosi Musa Sitare. Hakuna ruwera tunosiba. Hakuna ruwera tunotenda mariri. Tosi Musa Sitare. Ishe watishe. My God. Ishe we matishe. Ishe we matishe. Tiri pano nasi. Ishe we matishe.
Yesu, haleluya. Atitendera kuti tive pano muzuva ranhasi, haleluya. Iye mambo wemadzimambo anoprovida zvese zvatinoda, haleluya. Mushumiri vanezuro akadanzi is got my back, haleluya. Tikangomugamuchira, haleluya, haleluya. Tichitenda hedu praise and worship ichigara pasi, tingatore zvikara. Hashtag sunungu gorerashe, gorerashe, haleluya. Toda kugamuchira mama nadhedhi vafudzi vemweya yedu, haleluya. Vanhu vanogashira mama nadhedhi ndozvavanoita here, haleluya, haleluya. Tingagara hedu pasi. All the leaders in the house, my board members, my cell group leaders, my departmental leaders. Hallelujah. Daugamshira wana baba nana mama wose wari pano. Hallelujah. Inzwai kugamshirwa mumba machi. Daugamshira ma teenagers. Hallelujah. I lead a service ya nezuro. Makangoona kuti pano paibvira. Hallelujah. Daugamshira Sunday school yakalida muswe Wednesday. Ndofunga makangoiona ofoti kuti aiwa yaimiramira. Haleluya. Sunday school, haleluya. Ndofunga maona pane vandajamba wezuva ranhasi, haleluya. Youth woye, youth woye, haleluya. Daugamuchira youth iri kushungamirira nhasi, ichitungamirwa nababa namai moyo, ichitungamirwa nababa namai manhiwa ari kupinda panext year. Hallelujah. We drive baratisa. Pane ma visitors ere mumba maMwari nhasi. Tine ma visitors ere nhasi. Kana aripo inzwai kugamuchirwa. Inini ndinonzi talent. Hallelujah. Ndinosingoona vanhu vachimhoresa mapartners avo. Isusu takamanamatira kutanga kwegore. Hallelujah. Saka ndinoda tomhoresa asati apo hako but husband, hallelujah. Inzwa kugamuchirwa. Ndakuda kudaidza secretary kuzwawo the notifications of nhasi. Hallelujah, church. Zviziviso zvanhasi zvakamira zvakadai. Service yedu yanhasi iri kulidwa nemayouth. Then yamangwana it will be led nana mama. And then our Sunday service inenge ichitungamirirwa nana daddy. We are being kindly asked to adhere to all COVID-19 protocols as we're still in the pandemic. And Trugunzi, please invite as many people as you can kuti tizoshumira tese to proclaim the year of the Lord's favor as we prepare kuenda ku new venue. Then ndakamirira mutsoka dzawamasuka muri kukurudzirwa kunzi mubhadhare mari dzeku mission house. Ndozviziviso zvedu zvanhasi. Hallelujah. Thank you, Secretary. Nezviziviso zvanhasi. Tasvika panguva yema-items. Pane vakuda kushumira. Tichatanga naRumbi ane song kuchiteera Maria kubva kwazopedzisira Admire vachiuya neorder iyoyo. Mr. Jess, amen. Dombofarira Mwari nekumimbira. Zvatanga tisati tamboona kana kunzwa ndizvo zvoitika muupenyu hwedu. Zvatanga tisati tambobata kana kuve nazvo Mwari vatipa muupenyu hwedu. Toimba amen,
chingoti amen, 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 chingoti amen. Mwari ndiwe watirangarira, watirangarira, watisarudza, watisarudza, watibvisa kunyara. Zvisipo zvichauya, zvishoma zvichawanda, chingoti amen. Oh, chingoti amen, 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 chingoti amen, amen. Ngazviitike kwandiri, amen, chingoti amen. Gore rino nderangu, mwaka uno ndewangu, ndinobata munana, ndinochata, ndichadraiva, ndinovaka imba yangu, ndinobata mwanawo, chingoti amen, chingoti amen, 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 chingoti amen, amen, oh amen, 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 amen. Daniel mugomba reshumba, hana kutyiwa, kowachwei, hauna chinokubata, namwari uyu, shuwa namwari uyu, wakachengetedzeka, chingoti amen. Oh, imba amen, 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 chingoti amen, amen. Oh, amen, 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 chingoti amen. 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 Teenagers, are you there, guys? Teenagers, are you there, guys? Amen. Akupara mimba yaMwari. Ndangorumbidzwa Mwari wangu nekumuimbira hymn 64. Ishe taungana muno baba yako yanewe shata bila ishe
Amen. Ani rakanaka vanhu vaMwari. Ndine memory verse yandinayo nhasi. Iri kubva kuna bhuku yaGalatians chapter 3 verse 11 to 12. Musoro shoko unoti, the law brings a curse. 11 number. But that no one is justified by the law in the sight of God is evident. For the just shall live by faith. Number 12. Yet the law is not of faith, but the man who does them shall live by them. Amen. Inini ndangosimuka kuda kungotaurawo about kutenda nemabasa. Kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. So ndine mukomana wandinayo. Ndoda kuita muenzaniso naye. Iri gumbo rake iri swedera paunoonekwa. Iri gumbo rake iri ndichariti kutenda. Iri ndigoriti mabasa. Mukomana, ndoda kuti mabasa afambe. Muri kuona munhu asi kuenda kumberi. Okay, dzosa gumbo. Mabasa ngaafambe. Aiwa, aya ndo mabasa. Mabasa ngaafambe. Awo, mukomana ari kuresha muenzanisi wangu. Let me say so. Muri kuona mukomana uyu kawe. Mabasa aya asina kutenda haafambi. But ndikati kutenda mabasa. Let's go. Kutenda mabasa. Walk. Famba. Mabasa. Kutenda. Mabasa. Kutenda. Unobva waenda kumberi vanhu vaMwari. Ndipo panosarira chitendero chedu ipapo. Unofana kuva nekutenda nemabasa. Then zvese Mwari obva atirangarira ndatenda. Hallelujah. Ndazenge ndakanga naopfeka bhutsu dzebasa ndapfeka manishimuzo. Ndamufukiti. Izvozvi yangu yekushumira yeshoko tiri kutanga na brother Noel. Hallelujah. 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 Vari kufarira Jesu chingoti maoko yaka mudenga. Vari kufarira Jesu ngatiti maoko yaka mudenga. Hallelujah. Aiwa Mwari vari pano. Ndichadaidza muverenge shoko auye ativerengero kubva kuna the book of Jude, reading from chapter 1, the only chapter that we have, from verse 3 to verse 7. Hallelujah. Muverengi weshoko achitsvaga vhesi rake. Tadangoti ngokuremindai kuti tirimo mugore raShe. Vari kuitirwa zvakanaka in this year of the Lord. Chingoti amen uri pauri papo. Hallelujah. Verse 1, verse 3 to 7. Jude chapter 1, verse 3 to 7. Dear friends, although I have been eager to write to you about our common salvation, I now feel compelled instead to write to encourage you to contend earnestly for the faith that was once for all entrusted to saints. For certain men have secretly slipped in among you, men who long ago were marked out of the condemnation I am about to describe. Ungodly men who have turned the grace of our God into a license for evil, and who deny our Lord, Master, and Lord Jesus Christ. Now I desire to remind you
even though you have been fully informed of these facts once for all, that Jesus, having saved the people out of the land of Egypt, later destroyed those who did not believe. You also know that the angels who did not keep within their proper domain, but abandoned their own place of residence, he has kept in eternal chains in utter darkness, locked up for the judgment of the great day. So also Sodom and Gomorrah and the neighboring towns, since they indulged in sexual immorality and pursued unnatural desire in a way similar to these angels, are now displayed as an example by suffering the punishment of eternal fire. Hallelujah. Yes, my tabas. Let the Lord bless the reading of the word and the reader of the word. Hallelujah. So, musoro weshoko raverengwa unoti content for faith. The word content, according to the Oxford Dictionary, Advanced Learners Dictionary, the 9th edition, says struggle to surmount, and it. Saka pane paverengwa ndida kubata the verse 3 and chachona and it. Then I want to read it in 2 different versions so that you may all understand clearly. So the first one, I'm going to read it from the New Living Translation. It says, "Dear friends, I have been eagerly planning to write to you about the salvation we all share. But now I find that I must write about something else, urging you to defend the faith that God has entrusted once for all time to his holy people." Hallelujah. Then I move on to the Shona vision. It says, "Shamwari dzinodikana kunyange ndakanga ndichishingairira kuti ndinyore kwamuri pamusoro peruponeso rwatinogowana, ndafunga kuti ndinofanira kunyora ndichikukurukudzirai kuti murwire kutenda kwakapiwa vatsvene kamwe." Hallelujah. Saka panoda nyatsohighlighta panonzi ndanyora ndichikukurudzirai kuti murwire kutenda kwakapiwa vatsvene kamwe. Hallelujah. So my topic is fighting for your faith or defending your faith. Hallelujah. Faith inotaurwa na Paul in the book of Hebrews achiti, now faith is believing, okay, faith is believing what you have not yet seen and thinking that you have been given. Hallelujah. Saka nyaya yangu inini iri pakuti, with this faith that we were all given, okay, here Jude anoti the faith that was given to the holy people, and it, the holy people are talking about people who received Jesus, people who received baptism, and it. Hallelujah. So faith and mashandro ainoita, faith is a seed that is born into you the moment that you receive Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. So this faith, since it is a seed, it has to grow, and the way it grows is by you using it. Hallelujah. Hallelujah. Panapa Jude kana mayatsoterera kuverengwa kweshoko, Jude was saying faith was given to all the Israelites, and they were delivered from the Egyptians vachiendeswa in the land of Canaan. But along the way, and they were seeing miracles, and it Mwari vachiita zvishamiso, akadivide the seas, akavaprovide a pillar of fire, akavabuditsira mvura mudombo, and it. Then zvinonzi ma-Israelites asvika aona Canaan, and it. Then mambo wema-Canaan anga aripo ipapo overanzwa kuti the Israelites want to take his place, want to take his kingdom. Then anobva akomanda masoldiers ake kuti aende anouraya ma-Israelites, and it. Ma-Israelites akakumbira akachema una Mwari, vati Mwari tikumbiro mutideliver vanhu ava mumaoko medu, and we will kill them all. Hallelujah. Hallelujah. And I will kill them all, and it. Ma-Canaanites anga aripo ipapo, they were delivered into the hands of the Israelites, and they were destroyed, and it. Vanoti vadestroywa kudaro, vanoti vari muwilderness. Ma-Israelites akatanga kupopota, akatanga kuchema, they were cursing God, they were cursing Moses, and it. Nekuda kweungoti that time vanga vaneta nekudya mana, and it. They became vakanyatsoneta zvekuti they started shouting and cursing God, and it. Then ipapo Mwari anotsamwa nazvo, and it. Vana Mwari da kuti munyatsonzwisisa apapo.
kana Mwari akatsamwa newe hazvina kumira zvakanaka. Hallelujah. Udza ari paside pako kuti kana Mwari akatsamwa newe hazvimire zvakanaka. Hallelujah. Ronzi Mwari akatsamwa handiti. Then he sent snakes to attack the Israelites. Ronzi nyoka dzakauya dzikaruma vanhu vakafa handiti. Okay, the Bible described it as venomous snakes handiti. Dzakauya dzikaruma vanhu vakarumwa, vanhu vakafa. Kusvika vachema zvikanzi Moses, please pray to God kuti atiregerere atibvisire nyoka idzidzi handiti. Then Moses akanamata na Mwari vakamuti make a snake out of bronze. Then he made it, then he put it on a pole. Abva ati wese achatarisa nyoka iyi achapona handiti. Then vese vairumwa vakatenda kuti tikatarisa nyoka iyi tichapona. Vanhu ivavo kuti vazoponeswa vakanga vatenda kuti nyoka iyi atiri kutarisa ndoichaita dzimwe dzatiruma hatizofe. Hallelujah. Hallelujah. Sa ukatenda kuna Mwari zvinhu zvako zvinoita. And futi Paul anotaura in his letter to the Hebrews, chapter 11 verse 6 achiti, but without faith it is impossible to please God. Hallelujah. But without faith it is impossible to please God. Saka Mwari uyu handiti, in this year of the Lord ratirino, hallelujah, chimboti gore rashe uri papo, gore rashe. Amen. Saka gore rashe rinoratira handiti, toda kumufadza uyu Mwari. Mwari uyu mukamufadza anoburura ma blessings and his blessings will rain on you. Mukamufadza, and without faith and it is impossible to please him. So for you to please him you should have faith. Hallelujah. Hallelujah. Saka Mwari uyu anoda kufadzwa in this year of the Lord handiti. Ratiri kuti Mwari achaita zvihombe kwatiri handiti. Do you know that God is able to provide beyond your imagination and beyond what you can think and it. Then ndakati ndichipinda mugore rinori ndabva ndaverengawo pane pamwe pandakaverenga zvikanzi in this year God will give you for as far as you think and it. Panoperera kufunga kwako ndo pachapererawo makomborero ako achabva kuna Mwari. Hallelujah and it. Then shoko raMwari rinotaura richiti lean not on your understanding and it, but on my understanding and it. Ukateerera shoko raMwari and ukateerera shoko raMwari ukaobeya Mwari, iwewe instead of kufunga zvinhu zvakaipa and it, the Lord will help you to think what is good and what is right for you and the people around you. Hallelujah. Saka tichiripo pakudefenda faith yedu, we defend our faith and it, because this faith inokwanisa kungodonha sezvakaita yemaIsraelites, like it was up there after they'd seen all the miracles and what, then the moment pavakangotanga ngoti mana yakuti bhowa yabva yadonha kudai so vakatanga kutuka Mwari. So for us and it, kuti tirambe tichidefenda faith yedu, toda kuti tiuye kumberi tipe matestimony. The moment that you praise God for what he has done and it will boost your confidence in you. The confidence that you have in God, it will go to a certain level. You will never doubt God. So as you use your faith, you grow your faith and it. Then how do we use our faith? Hallelujah. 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 Okay, so how do we use our faith? Let's say you are praying for a job and it. Okay, in fact, let me say this before I go to the example and it. Whatever that you have prayed for, whatever that your heart desires, and you have prayed for it, and believe that you have received it, then God shall surely grant it to you. Hallelujah. Okay, saka ndichienda pa example yangu and it. Let's say you are looking for a job and it. Wanamata, Mwari ndiri kuda basa and it. Kana wanamata kuti Mwari ndiri kuda basa, don't just wait there and it. Rambotaura zvikanzi faith without works is dead. Faith inofambira nemabasa. Iwe wanamata wakati Mwari ndiri kuda basa, chitsvaga makambani auri kuda, kande maCV yako and it. Wakanda CV. The moment paunongoshedzwa kuinterview, chibva watobelieve kuti Mwari basa iri mandipa. Usati waenda kuinterview koko, paunosvika kuinterview and it waita interview yako, whichever way it goes and it according to your judgment from that interview and it, just believe that the Lord has given you the job. Kana kuti uri kuconstruction chibva watotanga kutotsvaga safety shoes nema work suit and it for protection.
kana zviri zvimwe zvinhu, believe that you have got that job handitya. Hallelujah. So this is how we use our faith. It differs zvichienderanawo nemasituation atenge tiri. Sometimes you pray, God, I want to receive a healing, and it then you believe kuti you will receive a healing, and you have received a healing, and it the moment paunotanga kuzoquestion out, Mwari, I was feeling a chest pain, nanasi ndichiri kuifila, sorry. Then that's when faith yako painenge yatodona, because that moment you are now expecting physical things, of which faith is the evidence of things that are not yet seen, and so it has to be spiritual. Faith inofamba ne spirit. Okay, let me give another example. You know, in this world we all live by hope, and unoenda kunorara with the expectation yekuti mangwana uchamuka, because you have got hope yekuti mangwana uri kumuka. It's like automatic uchangozviti mangwana ndichamuka, I go to work, I go to school, do this and that, and but with this hope, we all live by hope. We all have hope. Without hope, because without hope you won't prepare for the future, and when you are not preparing for the future, then you are not a human, because we are different from the animals, because we prepare for the future, they don't, and that's one of the main differences pakati pedu. So when you stop preparing for the future, then you are no longer a human. So we all live by hope, and hope here, and ukaiwedzera ukaisa pane rimwe level pamsoro, then that becomes faith. And when you look at things spiritually, then because with faith we are dealing with the spiritual realm, and we are dealing with the spiritual realm. Zvenge zvazvimweya wanamatira kuti Mwari ndiri kuda basa, Mwari ndiri kuda mari, and iwo wanamatira kuti Mwari ndiri kuda Mwari, kuti Mwari ndiri kuda mari, obva wazoiona iri pasi wotadza kunonga uchiti ndiana sangoma, aiwa wakutoluza faith izve. Kana wainamatira ukaiona itore. Hallelujah. Amen. So that's what we say, and we have to believe in what we have prayed for. In that way, we keep our faith. Because Jude food anoramba itaura, and over achanzi, just like the people in Sodom and Gomorrah, and those guys, before God had destroyed them, and before they started committing their sins, they were okay, they were good people, not sinning against God. But pavakazongotanga kuzongoita zvavaita, and Mwari akabva atsamwa. Ndambokudza ndikati Mwari akatsamwa anokuparadza. Hallelujah. But Mwari ukamufadza by having faith, anokukomborera, anokumwaya nema blessings. Hallelujah. So with this faith, and as you grow your faith, and shoko raMwari rozotaura richiti there's a certain level of faith that is able to receive everything. Hallelujah. Hallelujah. Panapa takufamba nefaith yevanhu vaMwari chaivo vanhu vaMwari kutoti akati mota iyi ndaida zveshuwa munoiona nayo, handiti. Hallelujah. Because anenge abhilivha kuti Mwari vandipa mota iyi. So that's what I'm advising you, kuti nemiwo anything that your heart desired, that your heart desires, and you have prayed for it, believe that you have received it, then God shall surely give it to you. Hallelujah. Ndikuda kunyanyotora zvangu nguva yakawanda, but my main point panapa ndeyongoti mese muzive kuti with faith you please God, and when you please God you get blessings. God will reward you. But the moment that you go against God, surely you won't survive the wrath of the Holy Spirit. Hallelujah. Ndisandabva hangu panzvimbo pano, ndada kungotendawo baba namai mufundisi neboard ravo ri pachechi panapa, including the leadership yeku-youth all my leaders ese, nongokutendai nekundipa mukana wokumira panapa wandaita. Then ndisingakanganwewo baba namai vangu vanondiitira zvakanaka. Mr. and Miss Magunda, thank you very much. Vanga vanyatsondiencourage kuti ndinyatsouya panapa, and mama vangu vabva vanyatsondisarudzira kuti ukapfeka iyi nhasi unenge wapedzera. Hallelujah. Hallelujah. So I'd like to take the opportunity and give the MC back a mic. Hallelujah. Ngatingomomberera chuya kuno. Hallelujah. Hallelujah. Thank you brother Noyo neshoko rakanaka. Ndakomborerwa hangu. Amino kana wangu asiri kunzwa achitarisa kuti kamuyuth aka kuti unosaririra, watosaririra kana wangu asiri kuteerera. Hallelujah.
tichi mushumiri wedu wekutera Sister Wimbai, but vasati vauya tombura tingosimuka. Hallelujah. Hallelujah. Maita basa nekusumuka tingagara hedu. Ndiri exercise authority sezvo ndiriwo muridzi wepano nhasi. Hallelujah. Amen. Manheru ano ndinoda kungotenda Mwari nemukana waandipa kuti ndive mushumiri wenyu pazuva ranhasi. Ndichizotendazve Mwari zvakanyanyisa nokuda kwevazodziwa vake vari pakati pedu, waakazodza akavatuma kwatiri pamazuva edu. Mama naDaddy Jiriji, tinokudai, ndinokugamuchirai muzita raJesu. Chingoita mheremhere ine mutsindo ufarire vanhu vaMwari muzita raJesu. Haleluya. Ndozotendazve kereke neutungamiri hwese nevese atungamirwa naIshe kuti ave panzvimbo ino tigoshumira ivhangeri yake pamwe chete sezvaakasiya atirayira pana Mark 16 verse 15 achiti endai kunyika dzose paridzire zvisikwa zvose ivhangeri, vanotenda vakabhabhatidzwa vachaporeswa. Haleluya. Pazuva ranhasi ndichashumira kubva kuna bhuku yaLuke chapter 15 paverse 8 kusvika paverse 10, the parable of the lost coin. Luke 15 verse 8 to 10. Ndoupiko mukadzi una madrakema ane 10, kana akarashikirwa nerimwe, ungarega kutungidza mwenje, akatsvaira imba, akatsvakisisa kusvikira ariwana? Kana ariwana, unokokera hama dzake nevakavaka naye, akati kwavari, farai neni, nokuti ndawana drakema randanga ndarashikirwa naro. Ndinoti kwamuri, saizvozvo mufaro uripo pamberi pavatumwa vaMwari, pamusoro pomutadzi mumwe unotendeuka. Hallelujah. Amen. Topic yangu ndinoda kuparidza inoti walking in the presence of the Lord. Hallelujah. Saka nyaya Jesu akaitsanangura achiti mukadzi uyu aiva nemakoini ake 10 achibva arasa imwe chete. Asi chandinofarira ndechekuti mukadzi uyu arasa koini. Pakutsvaga kwake haana kumhanya kunoudza vanhu. Pakutsvaga kwake haana kutsvagana nezvinhu zvisina basa. Akatanga nekutsvaga light akariisa mumba. Shoko raMwari pana Genesis chapter 1 paverse 3 rinoti Mwari pawakaona kuti munyika hamuna chinhu, wakataura mazwi akati let there be light. Saka mukadzi uyu ari kuita saMwari parikavhari yake. Chaanotanga nacho ilight. Paanoisa light mumba, rima rinoenda. Shoko raMwari rinobva rati pana John chapter 8 verse 12 rinoti, and Jesus spoke to the Pharisees and said, I am the light of the world. Whoever followeth me shall never walk in darkness, but will have the light of life. Saka mukadzi uyu pakutsvaga kwake akatanga nelight. Light rinova iro Jesu. Hama yangu muupenyu hwako, kana pane chinhu chakarasika, usamhanyirira kutanga nezvimwe zvinhu, tanga naJesu. Haleluya. Saka mukadzi uyu paakaisa light mumba, light harina kumuratidza koini. Paakaisa light mumba, rima rakaenda. Kana Jesu ava mauri, haatangi
kunyange nekukuratidza blessing anokuratidza zviri mauri zvakaipa zvinotadzisa blessing. Haleluya. Mukadzi uyu aisa light mumba, akaona kuti mumba mune marara. Haleluya. Aona kuti mumba mune marara. Bible rinoti, she sweeps the house and searches carefully. Saka paaitsvaga, chakaita kuti mukadzi uyu azive kuti pane coin riri missing. Hama dzangu, knowledge is very critical in our lives. Chakaita kuti azive kuti pane coin iri missing, aiwa neruzivo neidea kuti macoin angu aiwa 10. Saka paakaona ari 9 akaziva kuti pane rarasika. Hama yangu, ukasaziva kuti muupenyu hwako Mwari anoda kuti urarame upenyu hupi, unogona kupedza nguva uchiita zvinhu zvisina maturo. Muupenyu hwako, you have to understand the blessing and the plan of God into your lives. Nokuti ukasaziva zvarasika, hazvisi nyore kuti ukwanise kuita recovery. Recovery unotoita yezvinhu zvaunoziva. Nokuti upenyu huri feki unotozivikana neakamborarama original. Amen. Hallelujah. Saka mukadzi uyu pakutsvaga kwake akatanga nelight. Light rinova Jesu. Kana Jesu wava mauri, zvimwe china zvinoenda. Asi iwewe une zvinhu zvauri suppose kuita pacharacter zvisinga attracte mweya yechina. Haleluya. Saka mukadzi uyu abakidza light, akaona kuti mumba mune marara. Marara auye mumba nekuda kwekesi, marara auye mumba nekuda kwemweya yechina. Marara mumba anongotoratidza behavior and character of that person who is staying in that house. So, saka muupenyu hwako tsvaga Mwari, nokuti muupenyu hwako unofanira kuita influence kunzvimbo yaunobva, influence musociety yaunogara, asi haukwanise kuita influence kana usingakwanise kuattracta light. Light rinova Jesu. Haleluya. Ndichitanga kupinda pano, mufundisi wakataura wachidzidzisa pamusoro, wakaita sermon yavo wachidzidzisa about the 7 promises of God. That sermon transformed my mind. Wakataura wachiti the 7 promises of God. Wakamataura yese wari 7. Wakati I will always love you. I will provide for you. I will give you peace. I will give you peace. And I will give you peace. Mamwe acho ndakanganwa but wakataura wachitaura sekudaro. Wakazoedzera wakati, unodireiko nhamo iwe baba vako vari kudenga wakapfuma. Haleluya. Saka panguva dzino tinongotenda nokuti matauro akaita mufundisi akandibvisa pamafungiro amwe endaita. Haleluya. Saka muupenyu hwako unofanira kuandastenda kuti Mwari pawakakusika waida kuti urarame upenyu hupi, kuti paunenge warasa chawarasa ukwanise kuziva kuti ichi hapasina. And chero paunoita prayer zviri nyore kunamata uchiziva kuti ndiri kunamatira ichi pane usingaziwe. Jesu akamboparidza achiti pana Luke chapter 8 verse 44. Chapter 8.
Let me show you. Yeah. Amen. Traveling upon Luke chapter 8, verse 44. Musoro shoko unoti, Jesus raises a dead girl and heals a sick woman. Verse 44. Not that one. Hello, not that one. It's John chapter 8 verse. John chapter 8 verse 44. John chapter, yeah. Oh, sorry. It's Luke. It's John chapter 8, Verse 44. John chapter 8, verse 44. Musoro eshoko unoti, dispute over whose children Jesus' opponents are. Verse 44. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desires. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies. Hallelujah. Amen. Saka Mwari pakati promisa zvinhu. God is not a man. He will never lie. When God created us, he promised us with all these things. And surely he will provide for us. Shoko asi zvinoitika ndezvekuti Satani impavha akauya kuzoba nekuparadza. Saka zvinoitika Satani anogona kukuwigira kuti usazive zvinhu izvi. Hallelujah. Satani kana akuda kukurwisa, anotanga nekurwisa mafungiro ako. Our mind is the strongest and the most useful power that we possess. Saka kana Satani akuda kukuparadza, anotanga nekuaffecta pfungwa dzako, otanga kufeeda negativity into your mind, and you start thinking negative things about your life. And whatever is in your mind, eventually is whatever you say. And zvaunotaura, words are like seeds. Whatever you say, you give life to it. Saka paunotanga kutaura zvinhu zviri negative pamusoro poupenyu hwako, unenge uchitotaura reality into your life. Amen. The devil will start feeding lies into and negativity into your mind. And you start talking like, I can't do it. I will never go ahead. I will never prosper in my life. And whatever is in your mind, you eventually talk about it and you start speaking negativity. And words that you say become your reality. Hallelujah. Mwari waropafadze kuerengwa nekudzidziswa kwevhangeri yawo muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tangotenda sister wemba ine shoko rakanaka rawatipa. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Aya madaira zvakanaka manje. Next preacher wedu kuri kuya brother Cosmas. Tuombere maoko achiuya. Kristu uyai, Kristu uyai, unde uyai Kristu pasi. Handina nguva yakawanda. Ndangouya kuzoreminder. Tell the neighbor, reminder. Yes, reminder. We must honor the Lord Christ. We must honor the Lord Jesus Christ. Saka ndinoda kuti muverengi weshoko ativerengere kuna Hebrews 9:14. Hebrews 9 verse 14. How much more then will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself unblemished to God, cleanse our consciences from acts that lead to death, so that we may serve the living God. Mushona. Zvikuru sei ropa raKristu, iye wakazviita nomweya usingaperi chibayiro kuna Mwari, chisina chachingapomerwa, richanatsa hana dzedu pamabasa akafa, kuti tishumire Mwari mupenyu. Hallelujah. Ndafarira panze unblemished, himself unblemished, chisina chachingapomerwa. Hallelujah. Kuti tishumire Mwari mupenyu. Hallelujah. That is the purpose. Kushumira Mwari mupenyu. Hallelujah. Hanzi zvikuru sei ropa raKristu. He died on the cross. He died on the cross. I want to give the topic, honor Jesus Christ, our Lord. Ndinonyanya kudape kuti our Lord, Ishe wedu. Hallelujah. His birth was a miracle. Hana kungozvarwa sesu. Pakatanga patombo porofitwa. He humbled himself to become like us. Honor the Lord Jesus Christ. Hallelujah. There were days where people would sacrifice animals. They would slaughter animals
just to mend the relationship for men with God. God could accept those gifts so that people will have a relationship with God. But Christ, he offered his blood. Christ is our Lord, unblemished, chisina chachingapomerwa. Hallelujah. He is our Lord. I said it's a reminder. Christians, we should know that he is our Lord. Ngatisaite dambe with Christ. He is our Lord. But Christ offered a better, perfect sacrifice. When you say a better, perfect sacrifice, God accepted that one for you. You are no longer going to slaughter animals just to mend the relationship with God. Jesus offered himself. Christ our Lord. Hallelujah. Christ our Lord. We receive our Lord. God gave us his begotten Son. He loved him. He sacrificed himself. He was hurt just for you. What kind of love is that? Rudo rwakaita sei kuti iwe uve neupenyu hutsva muna Kristu. You have upenyu wakanaka, relationship with God, our Christ. Christ is complete, perfect. He is the loved one. It's a reminder. Honor Jesus Christ. He is our Lord. Hakuna mukristu, hakuna this religion, Christianity, kana pasina our Lord. Remember that. Kuti tinzi vana va Mwari, it's through Christ. His love is unconditional. People honor Jesus Christ every day. You woke up, you go to work, to school, honor Jesus Christ. You do that with X. Hallelujah. Mukanyanya kunyarara musingasekerere ndinofunga kuti makutya Jesu. Mufarirei. Hallelujah. Mufarirei. Honoring is also with happiness. Mufarirei Jesu. We do praise here. Tangatidikitira as a youth. That's honoring Christ, our Lord. Hallelujah. When you honor Christ, you are new. You received Christ. You have this confidence. Where do we get this confidence from? From Christ, our Lord. It is written that with such confidence as this, is ours through Christ before God. So we can have this confidence before God through Christ. Dear, our pathway. Do you understand, church? He is our pathway. Honor Jesus Christ, our Lord. He died on the cross. He didn't just die a religious death. He is real. Hallelujah. He is real. It's not just a religious death. Why? He resurrected. He resurrected. There were people who saw him, evidence, witnessed his resurrection. He is our Lord, Christ. Pani nyaya yegore rashe pana. Ishe, our Lord.
ndoda kuverengera ipana. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord, there is freedom. 2 Corinthians 3, verse 17. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. But not freedom, neshona, rusununguko. Hallelujah. Saka hashtag sunungu mugore rashe. Jesus, he is the Spirit. In spirit there is freedom. Panomweya pane rusununguko. Hallelujah. Mugore rashe. Honor Jesus Christ, our Lord. It's just a reminder. I don't want to take your time. Ndinoda kutenda Pastor Jiriji na Amai. Thank you very much. From the day I became a Rootbot AFM assembly, from today you are so lovely. Thank you very much. Ndoda kutenda waba na mai moyo. You are the best. Thank you. Hallelujah. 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 Toda kutenda brother Cosmas neshoko rawo rakanaka. Hallelujah. Gore rashe. Gore rashe. Yeah, zvakuita zvichita. Hallelujah. Tounza umwe mushumirere. Ko muri kumurambirei. Mabone shoko ranasi. Hanza nenzeve azvinzwira. Hallelujah. Takudaidza praise and worship tisvike panguva yeoffering. Adidzokere shure, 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 adidzokere shure. Shure bedu kune miyezo, shure bedu kune miyezo. Adidzokere shure, ododo, adidzokere shure. Onecho, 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 onecho. Luchi sasanya, luchi sasanya, luchi sasanya, luchi sasanya. Safanya, let us do Safanya, Luchi Safanya, Luchi Uchitika, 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 Alina, Uchitika, Uchitika, Uchitika. Chendere, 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 chendere. Shibata soro gani, batam soro, batam soro, batam soro, batam soro, batam soro, batam. Kokula Jesu, kokula Jesu, kokula Jesu, kokula Jesu. Adora Jesu tiwe, odanaye tiwe. Adora Jesu tiwe. Koreza leibalinga. Adora Jesu tiwe, odanaye tiwe. Adora Jesu tiwe, odanaye tiwe. Celebrate, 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 celebrate,
Celebrate, celebrate, celebrate, celebrate, celebrate. Sika sika chaivi, sika chaivi yako, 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 sika chaivi. Right. Alotamba, alotamba, alotambira ngwaru wake, alotamba, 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 alotambira ngwaru wake, alotamba, alotamba, alotambira ngwaru, alotamba. Shake, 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 shake. Oh, lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher. Sakatoina Jelina, Tunambo Farisani, Tunambo Farisa, Batachoina, Batachoinacho, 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 Tendereza, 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 Tendereza. Ayo. Ayo, pale wasirugita. Dati batachoinacho. Bata, one more time. Tendereza. Bata futi yako. Yangu dinayo. Bata futi yako. Waiwana ere. Right. Kandi sema police aliniga. Tunatangira mwa police matatu aliniga. Tusikwiza namba aliniga. Tunatangira mwa police matatu, which means 3 aliniga. Bata futi yako. Waredere. 1, 2, 3, go. Celebrate. Like praise. Shaka all baton. I need 1, 2, 3, 4, 1, 2. Take it in at night. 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 Oh, this Messiah. This Messiah. This Messiah. Right. We want to go crazy about Jesus. Ask it to know space upon. We want to go crazy about Jesus. Kumbotamba says na takana to the one. 1, 2, 3. All right. Chicken dance yako. Chicken dance yako. Uchilonga ndai. Chicken dance yako. Chicken dance. Musitara Jesu. Hallelujah.
Thank you very much, President Worship. Hallelujah. Ndichisira nguva kuna Daddy, ndoda kutanga ndatenda mama naDaddy kuti panguva ino yekuti timbotungamira seyouth. Hallelujah. Ndatomboona nguva yekuita MC ndichifamba kuya pamastage apa. Hallelujah. Kana kastep nasikanga kachinja. Hallelujah. Ndatenda nemaboard members ese akatenderana kuti tigoita this revival. Ndatenda baba namai Moyo vanditendera kuti zvoni ndive MC nhasi. Hallelujah. Ndichisira nguva ino kuna Daddy wavharise chechi. Hallelujah. Vaitirwa zvakanaka. Amen. Tikumbire pray youth tivavomberere vachigara pasi muzita raJesu. Hallelujah. Ndanga ndichiitirwa zvakanaka ndichiparidzirwa ndabata panga pachinzi defend your faith. God can be angry. Amen and amen. You must defend your faith because God can be angry. If you defend your faith, He will be happy and you'll be showered by blessings. If you don't defend it, He will be angry. So every day you are either in making Him angry or you are making Him to bless you. So when you watch your steps each and every day, know you are angering Him or you are making bless you. Chishona nechirungu chisangana tichenda kumberi. Pandazobata pamwe pacho zvanzi svina, it's evidence of the person that stays in that area. If you find a space that is dirty, it's a true testimony of the person that is around. I like the way Vimbai picks her statements. The other one that she picked, she said, you cannot find what you have not lost, or you cannot search what you don't know. You need to identify what you have lost so that you can search it. And before you search anything, your eyes must be seen. You need light. Amen and amen. So you must know. Your mindset shapes your steps. Then I also picked because I can read perfect Shona, fluent, perfect Shona. Then Magogodera Eku Youth. That's a little bit deep Shona. Ne. And honor Christ, you must honor Him. There's one statement that I picked that is true. Vanoita theology kana kuti vakaita theology vanoti it's a true statement kana kuti the word is running away, the Hebrew word rekuti Jesus sacrificed Himself. We all make this error and say Jesus was sacrificed. No, He sacrificed Himself. It was Him who wanted to be sacrificed. No one overpowered Him. Remember, Peter had to cut one ear and he picked it, put it back, and he presented himself for sacrifice. That is, Brother Cosmas Vatarot, he sacrificed himself for you. He was not sacrificed for us. He sacrificed himself. Ndo ugogodera kai kunoongorora Bible asingaongorori mandara. Hallelujah. Anoongorora zviri kuseri kwebhuku achitadza kuona vari kutamba kumberi kuno.
Hallelujah. Jesus, the founder of Christianity, amagogodera anga achirova. So vashumiri vanga vachirova zvakanaka. There was substance, there was content, and the word was relevant. Ane nzeve dzekunzwa adi anzwa. Iyi nyaya yetsvina haingorevi tsvina yepazvivi chete. Even ukasvika mumba muchismela, that is the evidence of the woman that comes and worship here. Pakayoma handiti ukangosangana nemarara panze is the true testimony or evidence of the person that occupies that space. Saka ramaenda kumba mukasangana netsvina ingozwa kuti munhu ari pano ndiye aiunza tsvina nekuti tsvina haiuyi yega. Ine anoidi anoiunza. Ndanga ndichiitirwa zvakanaka, ndanga ndichinyora manotsi ndichihighlighta nered ndichihighlighta neblue. Saka I was actually paying attention to what you were preaching. I was highlighting in blue, in red, and I've actually put it under my diary. Kutaridza kuti vana veyouth pavakapiwa mukana wekunoshumira, they took their time to search the word. They did not take it as a joke. They took their time to read, to research, and the revelation came upon them. The energy is there, the vibe is there, the concentration is there. I'm praying for you. And I decree this, that in your entire life, may the good Lord bless you. You must never lack anything. Instead, God must open avenues that he did not open for us, so that you become a better generation than us. It's my sincere prayer that you are a better generation than us. You are a better people than us. You see what we did not see and eat what missed us. Mwari vakuitirei zvakanaka, vakuendesei kumberi, kana morora, murore vakadzi vane substance. Kana mororwa, roorwa ine vanhu vane substance. People who have understanding of life. Wekuti kana uri wega unoti Mwari akanaka, akasika chinhu chinonzi munhurume, wapiwa munhu akanaka. Kana uri wega uri murume unoti kuti kudenga kuna Mwari. Why vakadzi akasika akaperera, wandinaye akaperevera. Mwari vakuitirei zvakadaro, vakupei vanhu vasingakuchemedzei misodzi, vanhu vasingakurwadzisei, uye vanhu vasingazokusiyai. Uye kana maroorwa nekuroorana, Jehovha ngaakupei nyasha, muone vana vevana venyu muri pamwe chete, Mwari vachikuitirai zvakanaka. Izvi ndinotaura ndichirevesa kuti Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Youth woye, youth woye, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. It's our prayer, it's our desire. That's what we are here for, to see you going far, to see you breaking records, to see you recording things that were never recorded, to see you see the goodness and the mercy of the Lord under the sun. Kana paine chinhu chandinonyengeterera Mwari zuva nezuva, ndechekuti Mwari ngaatipe zvakanaka zvenyika ino. Pane rimwe zigore ratakamboti, you shall eat the good of the land. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. It's my prayer that our youth, our Sunday school, our teenagers may eat the good of the land, may enjoy the land. Ndege ngakuwe kugara, kukwira ndege ngaive tsika, kudya zvinonaka ngaive habiti, kupfeka zvakanaka ngaive magariro enyu zuva nezuva. Jehovha uchikuitirai zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Kuno munhu anorwadziwa kuti vana ava vanodirei kuona zvatisina kuona. Can I repeat this? It's my prayer, it's my dream that munhu wese ari kundinzwa, Mwari ngavakuitire zvakanaka. Pese pandinomuka munamato wangu ndokuti Mwari itirai vana vangu zvakanaka, ngavarambe vachisurpriswa nezvakanaka. Amen and amen. Youth, never ever accept the comment that says your generation is not good. Your generation is perfect. God cannot create a generation to curse it. He creates a generation to go far. Just be willing and obedient. We are going far. Mwari vachitiitira zvakanaka. Baba namai moyo,
You are superstars. God bless you. You are ever a joy to work with. Mwari ngavakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Munoziva kwatakabviswa naShe uye munoziva kwatiri kuenda. Surely we are getting there by grace. Ukaita chakanaka denga rirambe rakanyarara. Itsika yavo Mwari kuti kana wagona vanokuropafadza. Ngavakuitirei zvakanaka murambe muchipfuudzwa kumberi kusvika Jehovha uchiuya. Chisimudza ruoko rwako ndinamate. Baba, ndinokutendai nevana venyu vanokudai, vanotsvaga chiso chenyu vachirevesa, vanotsvaga uso hwenyu vachirevesa. Vaitirewo zvakanaka pavakupinda muguta, pamunovhurira masuo vari panyika. Tangaiwo nevari pano Mwari, pamunopa vanhu zvakanaka. Tangaiwo neRudaport Assembly, pamunopa upenyu hwakareba. Tangirai pano, pamunopa pfuma. Tangirai pano, pamunopa mavisions. Tangirai pano, pamunopa nyasha. Tangirai pano. Patakupinda muguta, pindai nesu Mwari. Patakunorara mufambe nesu. Vana vedu ngavakomborerwe, isu tiitirwe zvakanaka. Manero ano taona ruoko rwenyu, tatenda nyasha dzekurarama. Takupinda muguta, tauya kuzokunamatai. Rugare rwenyu nenyasha zvifambe nesu manero ano, muzita nemuropa raJesu. Amen.